Mr. Kinduru. Akinduru. Oh. Chibwere. Ah. Kamiri tichidaro. Ngoti kumira muruto misa ofuti zviro. Saka imwe mira henyu zvenyu kuno kukusamira itai kuti kwenyu kumire kuno kuzviri. Muruti mwamira uko mwamati ikoko mumisa ofuti nesusu totero masure kwenyu. Ngeti isusu pamutemo tofanira kunga tiri pamberi kuti mwakutoende pamberi manje. Ngoti mwakuti mira iyi ndimboite zvindiri kuita tombomire dare kusvikira mwaite zvomuri kuita tozotanga zvedare ndizvo. Kutanga kuonana nawo nhasi. Saka murutuli ndichiti padare rinouya apa ndingoenda mboora kuzotaura nawo. Muda kuzotaura nawo padare rinouya. Ndaiti ndimbotaura nayo nakomana aro kuti nyaya yani aisati yapera ngatione kuti todini. Amusopindura. Yebo. Ati muri kufunga kuti muzviite sei? Zvekutaura munofanira kutaura muri kumba kwenyu. Hazvishi muri kunoku. Munouya koimba mamboti toda kutaura nani kumba. Chirikudiwa kunoku muripo. Nguva yese yamakapuwa isingakanyi kutaura nawo. Kunonga zvinowanda zvimweni. Saka apa hazvizowandi. Ndimbondoataurira tione kuti tinofamba sei. Chirodiwa apa idheti rekuti muri kuuya nemuripo riini. Zvekuti imimi muruda kunozvironga sei strategy muda kustrategize sei semhuri hazvina chekuita nedare izvi. Hazvina chekuita kuzvitaura kudare kuno. Ipa idheti. Kuti dare rinouya harisi dheti kutaura naana ka maissues ekumba kwenyu ikoko. Maissues ekumba kwenyu. Dare harisi maissues ekumba kwenyu ba. Dare ruda kuti muripo wekudare. Zvekuti mimi munoronga sei kumba kwenyu munoda kutaura neana hazvina chekuita nekuzvitaurira mambo izvo. Muda kuti mambo akuunganidzire ana enyu ere muri kuashume kuti atini nyaya yenyu muri kuti kudini. Saka muri kuataurire kuti anei nazvo zvekuti muda kutaura neana enyu. Zvekuti muri kutaura neana enyu kumba kwenyu zvinei namambo. Baba Chinduru. Ndinobvira sabhu vadokwedze kuti musataurire dare bakuti ndichagara pasi neana angu. Arikude kuti mutaurire dare zuva rakati ndopendinonga ndaoneke ndaona ndoyanaka. Ndio shona kubvunzwa. Awana nesi dare ndinochimbotaurira nani. Next dare nofunga ndikaoneka doko pendinoyanaka. Ndinonga ndataura neana angu. Kuti next dare ndio ndinonga ndakutaura neana angu. Muchitaura nani. Ndinonga ndamboedza kutsvaka kunana. Achendiro mumwedzi mune madhetsi ane madigits kubva musi wa1 kusvika musi wa30. Pari kudiwe dheti rinonyorwa apo ndimambo mubhuku. Hapasi kudiwe nhoroondo muda mambo anyore nhoroondo kuti Chinduru ndombotaura nani. Ndizvo muda kuti anyore mubhuku. Saka muri kumboti kukumbira inini kuti akutendedzei kutaura neana enyu mwakamborambidza. Saka nacho Baba Chinduru ndiri akupenda zvishura kuti taurira ichangamire kuti
dheti rakati ndo pendiri kuya muno nekadoko keno kanarimo ndaona kuti nyaya yekutora nana yoga ngaigare mumwoyo kunokumupe dheti andika madzokera makusvika manje makuchitaura chini nana yenyu ndakapa dheti remusi wa5 saka itaari musi wa5 iyo mari yaizoka yadini ndio zvishona vazimudiwa achinduri saka muri kuti ana yenyu toasungaka hamusi kuvagona kaini kuti muda ndoti toasunga tinasunga achiuya muno vachindiri mavo chitaura izvozvizvi nyaya handikaiii kulazie ndimi makanasa kurontia nhani yanyu muchipangana kuti hawo nini ngaabude kutsakani ngaabude isi tinozobhadhara mambo saka ndinonhazoona nhani yanyu yacho hamusiyana kuya kubhadhara ndinozati makadzadza koti ino musi wemakauya musi wekutanga muchida kusungisawo nini musakana izvezvi maamwe gamazi maakuti toda uchitaura nhani ndinoabopa nacho achinduru handiporegeripa chinonditaurirai unogarapo toya uzadza muno ochitaura kuti haitsisi hatichadiba ubhadhara ndaraunda urubhadhara ega ipai dheti achinduri pana anhu amukona akagara dokuya kugarira pa ipai dheti ndati mwedzi une madhigits kubva 1 kusvika 30 kana 31 pamwe pacho 28 kana 29 ipai dheti as easy as all that hapana nidi kuti munoda kutaurira mambo kana kuda kupiwa authority ndi mambo yekutaura neana yenyu munokumbira mambo kutaura neana yenyu akambomuramidza next court date redu musi wa 16 musi wa 16 muri kuya nemari achindiro musazoti musanyepe musi wa 16 mukaya imbudzi dzinonga dzakutoti kana manyepera dai sekitonyora shamwari musi wa 16 achindiro ari kuya nemari pamusoro akuru taurai izvi nouri kutaura kwamaitaura kwamwatoara kwakawanda to vana vangu izvi hazvo zvevana waserious dheti riri kutaurwa kuti munofanira kuya nei alright. Don't forget kuti ishi yenyuka it's so serious ngoti mambo wakangozvirerutsa ishi yenyu imimika haisi yekutamba nayo chinhu makashaisha chaizvo hazviitwi asi ngoti mambo anenge aida kundogara neanhu zvakanaka imimwoka chiremeredzaiwo mambo kana akakuremekedzaiwo musatora advantage yekuti mambo ari kukupai tambo mambo ane passion nemi mobva mateka advantage izvo handizvoba musadaro saka mwati 16 August mari yaida kubhadhara yatakapedzisira muti wamudare vanoona vangabhadhara mari muna machiri ngegore rapere weyanovhemba last yakanga itori nemari yanga iripo ye430 mukazobhadhara $80 musi wa1 February mukazobhadhara imwe $80 futi apo March bvapazosara 350 bvapazobhadharwa iyo 80 bvapasara 270 imwe ifanira kubhadhara musi wa29 March. Zuva 16 muri kuya nayo yese muri kuya nayo yese hirei yese iri kutaurwa nemamba zuva 16
Ndiani zita ndiani Obed. Ndizvo. Obed Chinduru. Ndio baba acho. negrace period yamakapiwa nachangamiri aChinduru dai 16 wacho maindoita kuti muchipedza onai nyaya iyi maifanira kunge mabhadhira musi wa 29 March izvi zvionai kwatari zvimwe zvai zvoda ukasika ufunga makapiwa grace period yakakurisa haana mambo amwe haana tolerance dzakareba kudai zvaidei zvakatoita upside down asi musasatora advantage ba Saka maturi musi wa 16. alright. uyu musikana ari sei uyu ngomunin'ina wanyo akanga achirwara uyu Ndio mkuu. Angeoma munyaya. Ari sei Hayi zviwabu. zvaraita asi amudi kutenda dari Haasi kumboya achitaura kuti zvinhu zvedu zvakatinakira mambo makazodai ana makakasema ijamba zvinhu zvaarai kana akutoti totoyapsasikisi munotendawo mambo anotendwa sabusvi mochitenda zvino zvine zvazvinogadzira aChinduru tatopedza sungariro